Welcome to Zim Celebrity TV. Pandinge chikunzirai mabhazi ecross border, mabhazi anenge achibva kuSouth Africa achienda kuZimbabwe. Aya mabhazi anonzi Tamuka bus coaches. Mabhazi aya anenge achibva kuSouth Africa, Cape Town, Kapa achienda kuZimbabwe kuHarare. Mabhazi manyama. Aya mabhazi atinoisa panumber 1 asi ezvinezvi mazuva ano ane competition yakaita seinoiya inonzi Swiss Express yeSwiss munongoziva yakatangisira Bulawayo asi yakurova neHarare. Ndo mamwe machallenges ayakufesa, but iyo Tamuka yacho ine mafleets emabhazi akanaka zvisingaiti and ine mavhariety emabhazi akasiyana siyana. Kana muchivada munobata paFacebook nepaTikTok. You won't go wrong with these buses. Kukafa rimwe rinouya, mabhazi manyama. Recently munoziva vakabura rimwe rinonzi G8 latest, ndivo vanaro bhazi roro muZimbabwe chete so far. Thank you so much. Don't forget to subscribe.